mkoma maguru ba taka hayo taura mani Critical babe. dati ndichigeza mbazi makuseni ndakatononoka ugwashi vaisa radio pa full blast izo vanga vachida kundibata naye vangosvika topa ndobva vapinda mune munhu ari kugeza ndikuziva vakapfeka nedresi iya ndazoshama mabhandi vakusunungura maiwe ndaita noise vasvika pedo ndobva vadiridzvi pamdiki mava munhu mukuru man take it easy mkoma ndazokundikana da asi vati ndisataura mani ndakugara inhaka musati mafa do umbira musandidzosere kumusha ngaza vanditi ndoda ndoshoda kutaura here koma ndinoda asindapota musandiponda ndofa mkoma ndazokundikana asi vati ndisataura mani ndakugara inhaka musati mafa do umbira musandidzosere kumusha ngaza vaita zvekundimanikidza paita mhepo ndoyangovashandisa ndisatani chaiye apinda mumusha mukoma ndingaite kana mukandisvipa sori ndazokundikana asi vati ndisataura mani ndakugara inhaka musati mafa do umbira musandidzosere kumusha ngaza onkila mani vandiwelasi trudakabachi it's abusing critical